Ayo, izvinobowa isvika tivharepo. Baba tingatite rimwe game. Ndoda kuti unditaurira vanhu vako vese vawakadanana nawo. Igame hakuna kunyepa, hakuna kuchita, hakuna kusiya vamwe. Maiti. Aiwa, inini manje ndikakudza. Unozofara ere maiti ndikakudza vanhu vandakambodanana nawo. Ati baba ndiwo wakadana nawo zvakatopera. That's what tiri kutoriti igame because zvakatodarika. Pampacha hazvizokufadzi ba. Ndine basa nazvo ini, handi ndezvekare. Nditaure. Nditaure maiti. Taura. Maiti. Ndinozokutsamwisa hangu chimbondiudza iwe wakadana nawo iwe. Chimbondiudza ina handitsamwa. Alright, nganditange because ioneka kuvhunduka. Alright. Ini ndakarga nditange ne1. Ndakatadana ainzi Mogiza. Mogiza baba D. Zvasvakangodaro. Okay. Ndobva ndadana naGideon. Gideon wairowa. Kuklepa chaiva ukamubhowa kana zvazvokukumbira mari chaizvo. Waiklepa papa. Usiye alright. Vandasiyana naye. Vandadana nakakodza. Kodza kakari sweet. Kaitiwo kakauya kumba kaindisvikira umu. Saka ndaiti pakufamba paendaibva ndakahaga vanhu vaitofunga kuti kadi kanzvanzi kangu tichidanana. Hapana kambofunga kuti taidanana. Pandazosiyana nako zvazvakunyadzisa kakanyeta kadiki. Ndibva ndazodanana naBenjamin. Benjamin aiuya kumba kwedu but nameno zvaaingoita ndaingodawo kuti munhu aya aifamba aikwira makomo 3 uya kuti asvike kumba kwedu. Ndazongosiyanawo naye zvangu. Vandazodanana anenzani iri. Ayo, inzwa izvi maidi. Kunamba yacho alright, kunamba yacho wangasvike kuchii, kungotaura namba kuti alright namba yangu kumana wese wandakadana nawo wanogona kusvika kuchii. Wangasvike kuchii namba yacho. Wese vese. Wese wamakadana nawo. 25. Tizoisa ava 2 ava Baba Tino na Tinto. Baba Tino na Baba Tino. Baba Tino ipa mashopera. Na Tinto. Tinto yokutaka shopo. Saka iwewe chiti ndipo wako. Inini manje. Inini manje ndakadana nemwe musikana inzi Cecilia. Cecilia ndakati ndichidana naye but Cecilia aizowanza vakomana ndonyaya ndakazomurambira. Ndichibva ndazodanana naNaomi. Naomi manje aida mari stereko. Ngoti pese pamangosangana. Shamwana chimbonipo mari. Ndopa ndakaona kuti aiwa Naomi haiti. Vandasiyana naye. Ndakazodanana naTambo. Tambo ndaimuda. But meno zvakangoitika kuda yakazongondirasisawo zvake. But kakumudawo zvangu ndaidi. Aiwa totiwe tazvidzwa. Chiti panhamba ziround figure kuti vese vaise mubracket vangani. Kuma 17. 17. Aiwa ku 17 vanogona bhozi tichiti ndikawerenga namai Edi. Namai Edi namai Jasi vanogona kusvika ku 18. Iwe mai Edi namai Jasi era. Mai Edi namai Jasi ava matichiko imi maiti. Aiwa zvebaba D. Mai Edi namai Jasi ndivekare ere ava vanhu vekare era. Maita ndimatanga ndimati titaure nyaya baba D. Ingwanda kubuditsira pachena ndikati ngatitaura vanhu vatadanana nawo kare. Andi watiri kutaura ere vanhu. Mai Edi namai Jasi ndivekare era baba D. Asi maiti mimika. Asi ndimatanga kanyaye. Ndatanga kandichitaura vanhu vangu vekare. Iwo mai Edi namai Jasi mai Edi vaigara uBulawayo vakatanga kuroja muno mamutare manje wakuvaisa kugroup revanhu vekare. Imi kwemi zvamunenge muchitaura mudharo wepamashopu mataura mudharo wepamashopu kai. Mudharo wepamashopu upi? Mudharo wepamashopu mataura mati baba waningiri namuna kudanana na baba waningiri mambonzwa ndichitsamwa. Baba Tino. Baba Tino. Na Tindo.
Munototaura kuti natindo ama munodana na banditi baba tino ndo pamashoba. Asimi babaji ungataura babaji ungataura mai uyu here avo. Mai uyu vari kupupira nemukune edzi avo. Kupupira needzi kuita sei? Saka ungadana nemunhu ari kupupira needzi kudai so. Nini ndimataura mukati. Aiwa, inini zvekwangu inini ndiri munhukadzi inini handine ndichiziva kuti kumba iwe maiti usade kufarisa bayo wazvinzwa. Asi ungadana nemunhu akadaro here imini babaji akabva kufirwa nemurume apa mai uyu. Tenge tiri kutaura manje tenge tataura here tika ngadane wanhu takadana nawo. Imva tatanga tambotaura kuti vanhu veizvozvo here handivataura nyaya yevanhu veizvozvo. Wana bawatino natino. Wakurwadziwa na maijasi. Unorwadziwa na maijasi iwewe. Baba tino kuita sei ishamari yangu kwete kudanana ndambo. Saka inini mangi ndowanzwa todanana nawo wana maijasi wacho. Munodanana nawo. Imi. Handi mawerenga makeup. Pana ndo namba. Ndijairira baba. Kuziyo usade kufarisa bayo. Ndijaira ene ndikaenda ndikanotestwa ndikangobatwa chirwere tiri kunetsa. Ndione ngoya nacho iwewe. Ndione ngoya nacho. Mukadzi ari kuti kudai une masikati anenge ane mabori. Inoyo munhu ari nomonga totaura kuti hanzi ini ndakatokukunda inini ungadana nemunhu ari nomanodana nawanhu anosvika kuma 26 munhu wemusikana. 27. Kuma 20 urutoti 27 ndiri wechingani. Kuma